pamberi pamambo Mutasa. Ndamira pamberi pamambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandikutaura ndezvechokwadi. Vachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndobatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari anofanira kundibatsira nezvamunoda kutaura. Eh, ini ndamira pamberi ndamira pamberi paMutasa nemhosva yangu inini. Mhosva mhosva yacho ndeyemunda wangu wandakatorerwa naNevermind. Saka ndikuti ndipei munda wangu, ndakaenda kundotonga pachangamire. Mambo akataura kuti munda ndewenyu. Saka iye akati ah, ndinofanira kumubhadhara. Ndikati ndinobhadhara sei? Iwo munda uri Ini ndinofanira kutora mota kwangu. Iwe wakati kumbira kuti unoda kurimawo magogoe. Saka akarima magogoe. Nhasi kakuti ndikuda munda wangu. Watora munda wamai wake watengesa. Saka wangu iwoyo arikuda kutengesa zvifudzi. Saka ndati ndipete. Akabva aona kuuya nemunda. Munda ndowababa wangu. Akabva akungondharwei une munda wokuya nawo kuru. Ndikati pete. Asi munda ndakatorwa murume wangu akandingoora. Saka nhau iripo ndeyemunda wangu pano. Ndikuda munda wangu. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandakanga ndezvechokwadi. Zvabatwa nemunhu. Ndikanyima ndabatwa nemunhu. Mwari andibatsira. Mwari andibatsira. Right, pamusoro idai. Ini takaenda kwa kwa Mambo Chikumbu tikatongwa nyaya iyi. Nyaya iyi tatongwa. Ini handina kutorera mama munda. Uyo ndimai wangu kana ndakamuona mukadzi wababa wangu. Ndiye mukadzi wekutanga pamba pedu namai wangu. Mai wangu ndiye mai. Right. Nyaya yakaitika ndeyekuti mai avo ndakanetsana nemunin'ina wangu nepandanga ndakakumbira kurima. Tanetsana kudaro mai avo vakati ah mwanangu siyana nekudii nekunetsana nemunin'ina wangu tichazosvika pakuwadzana. Ndine munda uriko uko wasingachagoni kurima. Munda uyu ndakura uri kure. Ndoti 2009 ndipo pandakapuwa munda namai angu. Right, zvadaro mumunda muya wanga wakapa wanonzi mai Machinda. Ini ndaenda kurima kumunda kwevo. Munda uya ndakurima, wana mai Machinda wakaona ndakurima mumunda. Mama wangu asipo, wangu watumbuira kumanjareni, wakasiwa wandipa kuwaenda kumusha. Wana mai Machinda wakaenda kundimangarira masapu nyamhanza maya. Wandimangarira manyamhanza maya, ndakafonera mai. Mai kunoku munda uya wakutaura newanhu wamanga makambopa kuti warime. Kanzi aore ndiri kuuya. Shuwa takaenda mudare masabhuku nyamhanza maya. Tikasvika wakabvunzwa vanhu vaya kuti imimi muri kuti munda ndewenyu nechikonzero chei? Wakati isusu takapuwa namai ava munda, watipa munda takaurima 17 years, saka makore atarima awandisa. Nyamhanza maya sabhuku wakati aiwa imimi kana makapuwa munda kuti mushandise hamuna kunzi kana marima makore akawanda muchatora munda iwowo. Mai ava vari kuti munda ndakapa mwana wangu, ndakapa mwana wangu kuti adii ashandise because mwana ava wanga wachiri wadiki, zvino wakura aroora, saka ndamupa kuti adii ashandise munda. Imimi makumhangarira futi kwasabhuku, zviri kubatsirei? Ndipo pakabvunzwa nasabhuku kuti ko imimi muri kugara kuwadi ani? Wakati wadi 1, isusu nguva iyoyo takati kuwadi 29 yakunzi 28. Right. Akanzi unobhadhara mutero here mumunda umu? Akanzi aiwa hatibhadhari mutero. Akanzi a munda ndewekwani? NdewekwaMasunga. Teedzai zvekutaura amai avo kuti munda tapani tapa mwana wavo. Handina kumbobvira ndakana munda kuwatorera nechisimo asi kuti iwo ndiwo wakandipa chi munda. Wandipa munda awana zuva kana hwana haro rawakauya kotaura neni kuti wona mwanangu inini ndakakupa munda iwewe zvandakakupa munda iwewe munda wandakakupa uya handichakwanisi kuti uurime but chindipa munda wangu andimaona apa pawakandipa munda hawana kundipa munda vachitaridza Ndakavaudza kuti munda uyu uchazosiya vakati rima, inini handichakwanisi kukusvika. Nofunga kubva pamumba patinogara kuenda kusvika kumunda ikoko maybe pakareba zve 2 kilometers kuenda kumunda ikoko. Ivo vakataura kuti handichakwanisi kukusvika. Chishamiso ndechekuti ini ndakazombozwa ndakudaidzwa kwamambo Chikomba kuti une nyaya iri kuno yemunhu, asi ivo havana kukwanisa kuenda kwasabhuku kuti votaura kuti ah, ndiri ndikunetsana nemwana mwana uyu munda wangu ari kunditorera. Asi tichisvika ikoko kwamambo Chikomba wakati inini ndakutora munda wangu mwana uyu because vana avo vari kundituka kuti inini ndiri ngoma handibai. Ndikati ah, mhai dare riri panapa pamwe ndinokushichidzirai kana tiri kumba. Ndinokumbira kuti inini mutaure pamberi pavanhu vese vari panapa kuti izuva ripi randakakutukai mhai, ndatangira napapi. Mai wakashaya chekutsanangura, washaya chekutsanangura wakaenda kupomedzera mukadzi wangu kuti uyu ndiye aindituka. Mukadzi wangu akaita futi saizvozvo, akati ndine zuva randaifona ndichitaura nemurume wangu aenda kumapurisa uko ndichiti ah, mai B, mai B. Saka iwo ndiwo pawakatanga kukosora kuti tiwazwe kuti waripo, tawazwe wazwa kuti waripo, wakazobuda hameno kwawakaenda, tozozwa kutaura kuti kwazi ha warifamba kudii warifamba kudii, but hatina kubvira tadii tataura navo. Wati iwewe mai akakupa munda kuti urime? Wongu. Akakupa zvachose? Ndiwo zvaakataura kuti mwana urima hako munda. Ndira mubvunzo. Wakazi mwanangu rima. Ehe. Hauna kuzitora zvachose. Une here pawakanyorerwa kunzi tora ndakupa munda? Hawana patakanyorera. Pamakataura muri two pane here ari kuwitness? Right, pana angaripo patakatongwa pasabhuku Nyamhanzamani. Ndikutaura zvamakawirirana. Patakawirirana mudzimai wangu angaripo. Mukadzi wako aiti witness nyaya Hapana. Hapana. Eh. Saka it's your word against their word. Iwe haurwiri chinhu chekupiwa. Kwasabhuku unobhadhara mutero? Eh, ndinobhadhara. Unobhadhara? Eh. Wemunda iwo? Ah, kana ndichibhadhara mutero. Ah, ah. Ndati unobhadhara mutero, mutero unobhadhara westand yako. Eh. Usiri munda kako. Ha? Handizivi kuti munda une mutero wawo here ma. Iwe, iwe, iwe. Usanyepera kupusa. Usanyepera kupusa. Chokwadi unochiziva. Kanzuro yakauya here kunopa vanhu mapermits ikoko? Ya, zviri kutaurika. Havasati vauya? Havasati. Havasati. But vamwe vari kutobhadhara mari. Pawakapiwa iwewe munda, sabhuku anga ari kupi? Sabhuku akasipo, asi pakazoitika makakavadzana ekuti ndapuhwa munda, ava vachiti munda ndewenyu, akapuhwa mumunda menyu, ndiwo patakazoendesana pasabhuku. Aiwa, izwa unoona pane nyaya iyi. Hauendi kwasabhuku nenyaya yekuti wani dambudziko. Pamakaita transaction yekupana, sabhuku aifanira kunge aripo as witness. Kuti munda uri kwakati wausiri wamai wawanhingi. Nosabhuku hapana. Umwe munhu aripo ndiani akawitnessa transaction? Hapana. Saka unoda kuti tese isu tibhilivhe kuti iwe ndotaura chokwadi mbuya uri kunyepa. Mbuya she gets the benefit of the doubt because vari pamunda pavo. Iwe hauna chiro. Une gwaro here iri unaro rakanyorwa naambuya? Buritsa gwaro rawakanyorerwa naambuya kuti ndakupa. Buritsa. Handina gwaro randakanyorerwa namai kuti Izwai, let's not take advantage of other people's misfortunes. Hanzi kusazvara handi mhosva. Kushaya mwana handi mhosva. Akashaya mwana asi akaroorwa. Murume wake akafa, she is entitled. Kuestate yechi sesurviving spouse. Imimi wana muri mabeneficiary. Hamutongi estate iyo mai vasati vafa. Right now she's in charge. Mai munda here? Mai vangu vane munda akandipa. Saka uri kupiwa kupiwa kwese. Wakatengesa ndo. Right, munoona pamusoro iyi. Isu tese wana kana baba wako handitarisiri kuti wana tinenge tiine minda tinotopuhwa nevabereki. Kana tapuhwa minda nevabereki isusu handizivi kuti mubereki kana akutaura kuti pandakakupa paya paya ndaakutora nekuti paunotipa vabereki hawana magwaro anokunyorera kuti iri gwaro ndakupa munda ndewako. Anokupa munda asingakwanisi kukutorera ndimai wako nababa wako nyakutumbura. Mai wako iwe akakubara iwe ndiye anokupa asikakutorera asikakunyoresi pasi. Mumwe munhu wese ari kunze uko anotokunyoresa pasi because hauna ukama naye. Ukama hwako newe uyu mai avo ndewekuti uri mukadzi wababa wako chete. But otherwise hapana chinhu. Because kana muchimutuka kuti ingomwa unotoona kuti zviri nani kuti nditore ndipe hama dzangu dzedzigare. Changamire, handina kumbobvira ndataura muromo iyoyo. Handituki, ndinotomubatsirawo wani kana ari pomba. Iwewe courage yekuti uye komira mukoti namai ndo zvinoratidza kuti uri ndurura. Nyaya inoperera kumba. Ini changamire. Chakati nyaya isapere kumba chii? Inini handisi kutoziva kuti mai ava chinangwa chavo ndechii. Havana zuva ravambouya, kunyange dai ivo vakandipa munda, havana kumbouya kuti iwe ndakuda munda wangu. Kwachikomba ndivo vakandimhangerera kuti kwazari kuramba nemunda. Ndinawo magwaro ekwachikomba anhu vari panapa awakatonga. Iwe zvawakaendeswa kwachikomba handiti wakatoona nyaya yekutonetsa yemunda? Handiti wakatoziva nyaya yekunetsa? Handiti kuyo chakatadza kudzosera munhu chinhu chake chii? Right, inini chakaita kuti chakati usadzosere munhu chinhu chake akuchida chii? Mune zvinhu zvangu zvirimo, wanga vasina kunditaurira kuti munda ndichazotora. Saka kuti mune zvinhu zvako, mune zvinhu zvako ka hazvirevi kuti chimama ako. Saka iwe ndo akataura namai kuti mai munda makuda, ndazwa mai chiregera zvinhu zvako zviibve ndikakohwa ndichadzoka. Asi iwe wakutocontesta ownership now. Iwe hausakumbira kuti zvinhu zvako zviibve. Wakutocontesta ownership kutoti ngepako. Inini chandaiita ndechekuti amai vabhuti havana kukwanisa kunditi mwanangu zvandikupa munda uyu hausi wako zvachose. Ndakatosimba miti itori imwe yakutobereka. Ipapa ndinokwanisa kubvunza panguva iyo because samai ari pamba ndingabvunza here kana mai nyakundibereka kuti munda uyu mandipa zvachose? Ndakutaurira ndikudzokerera futi. Uyu haasi mai wako bo. Ukazinyora zita ramai yako haunyori zita rake bo. Mai yako hamuzive. Mai yako hamuzive. Usada kunyepera kuzviisa padhuze namai yako. Asi mumwe wako usingamudi. Imi nyaya yenyu makutorwisana nhaka yamai ava. Nenyaya yekuti muruziva kuti havana mwana saka akafa ndipo pazviri kuperera. Saka makutosheya nhaka yake yasati afa. Makutosheya nhaka yake yachiri mupenyu. Uri kuda chinhu chake uyu. Ari kutaura ndakati mwana ndikusiiswa ndochirimo wako. Wakuda kutonditorera. Kuti pikata handi kuti ridzavo. Andi iwe uri mudoko sere iyo. Unokwanisa kutotsvaga imwe miti kana pamusoro pegomo unokwira kana mabhanana ukadzira nawo. Uchine simba racho. Ha? Amba munomu. Ya, ndiye muzukuru here? Ndabva kare ndiri kungoti pamusoro yechakamira kuti musatambise nguva yenyu. Wakazobhadhara here? Hausati wabhadhara nhasi? Hausati wabhadhara nhasi? Asi wotakatienda February. Bhadhara. Andozvikwanisa kwandaziva ndiwe muzukuru weuya bota rasekuru. Wakuminda kuti siyana nemunda wechemberi. Aiwa, anyway, apa zvinhu zvakacheka, zvakajeka. Hapana kuti tambokuitira utsinga wakaita sei. Asi tutobatsira kuti uchengeteke. Musasonetsana nechembere. Uyu mbuya amulast quarter yeupenyu hwake. February ari kupera manje manje, 6 days to go. Chiitai mambo zvatava kuita. Ibvai mambo pamunda wambuya. Siyai mbuya ari pamunda wake. Kana uda kukumbira, chienda ukumbire zvakanaka una mai akupe muita mapepa. Muita zvepachena. Kana asingadi hadi. Ngewake. Chibvai pamunda wambuya. Mbuya endai murime munda wenyu. Right, kudai handi. Asi kana muikwanisa musazonyima munda wacho. Izvo zvari kuramba ari kundotema achida kusiya achisima mabhanana. Mambo, ndaikumbirawo, mune zvinhu zvangu zvakawandisa. Ngati. Chokwadi mambo, mune zvinhu zvakawandisa. Zvinhu zvako zvirimo. Hatina kuramba kuti zvako zviri chii? Zvirimo. Handidi, handidi. Mbuya, Taura chokwadi, musaite usinyi wakadaro baba. Izwai mbuya. Musaite usinyi ma. Handina kumbobvira ndarwa nemi bei. Handina kubara mwana be. Mbuya. Uniform. Mbuya, mbuya. Mbuya. Saka mune shuwa kuti ndingashandire mahara? Eh, eh, eh. Mbuya. Mbuya. Usapete maoko ako kasha. Mbuya. Chiregedzai mwana uyu zvinhu zvake zviibve, abvise zvinhu zvake. Kana zvinhu zvake zvaibva, obva abvisa, mozouya kuno kana munotaurira uyo ari padhuze kuti mupiwa namba dzefoni kuti zvinhu zvake zvaibva, mukomana uya akubvisa chii zvinhu zvake. Kana aramba, mobva mafona kuti munhu uya aramba. Iwe uchienda kuti zvinhu zvako zvikaibva, usasarime futi, chibva wabvisa zvinhu zvako. Done deal. Ande.